atiwaona tikutatekerana pamwe chete zvakamira sevo boys zesebori matsande makreta aripo ka huku dziripo mukusipakwa boys ganzi nonga kakoti urase koma kuda gozi zvese go ine zvandikuona zvese zviripo hapana chinjatikuziva here tichichirikisi chikuitika apa pawawawo ini zvandikukonsiderinika I'm not even considering this beer. I'm considering where I'm sleeping. Yes. Where for? Pandogara ndokurubitika zvinhu zvakanaka ndokunese ndokwatiri kudya sadza ratichadya kubikirwa sadza ratiupandogara mvura yangu yapisa mvura yangu yapisa idzi dzimoshongeta gafa zvamira senhasi zvese bonus zvese zvakanaka nhasi yeka hamukufara tirikuzona aiwa kufara ndiko kwatiri kufara nezvaitiwa naMwari nhasi iri sande yeka aiwa hazvikuoneka aiwa hapana chekutaura gozi isande kuti Shop John. Zese boy. Huku manjezo. Huku ndozine nyaya. Yamunofana uziya mai. Huku manjava. Ananja. Pane 3 dzirikufamba nedore. Pane 3 dzirikufamba nedore. Kwete muhani. Muhani ndekuingirindi. Muhani yabva kuingirindi. Ameno tumuda kuti ipi yabva kuingirindi variwa. Asi 3 pane hwani yematare 3 ndedze kuAustralia. Pane hwani yematare apa ndozekufamba nedore. Pane Australia neEngland baba saka msafuri takasimba saka hanzi mbwetai zvinenge mbomwaiwo kuma kuti hanzi takazvivharira mumba kutotamba netekinoloji mudazi kwakaipo saka hanzi ndatenda pazviri zvedu kuti kuti vambo kamomenti kanaka vachatombouya vanenge vatori kuziva corona kunogana namudhugwarira takavhuriwa unde dzauti kapeka chisheti chako ukapeka chisheti chako unenge uchizwa kuti kakabhusi kani kasaizi ambosvika nongotorawa ambosvikana kutora ari kuziva kuti uri inini mastafu inini mastafu ndokuda kwanominata ndega nominata nominata mastafu ndo anominata ndega ame pakasoni bhuru wangu nani ndio murungu wangu
Every time. Mama gafa. Mama no fulilo mdala, mama to jamu. Mama to jamu mdala. Ani machine. Mama to jamu. Awa nana vula kodzorora masana naona ndizvo autaka. Ngati mazali kodzorora ndikuma rumba kwako zvino. Mama jamu. Kana kura weresu. Machine alipo. Sari yako mama. Awa, toisa maoko kunewaita zvaita zviketa kuti ndiyani. Une mutemo. Manja. Une mutemo. Ngokuti andotanga naura mapressure. Wawa kaka. Iwo bati une mutemo. Zokera kuti mupite nini. Aiwa ndite zvokuromba. Dara, imabhiya kana. Nonga ibhiya mure. Kuroba zana chinimbi zaza ndiseza. Zana chinimbi andikene. Olanzi nonopinda vanhamo nekumatako ndakadeza. Kavari mareti adani kudire kazi anga. Muzano unosoresa Delta kuti yakubika nemareti. Azvani kudaro Delta unozani mushini muhombe. Bwana eka gava badodaro ngari. Yego. Saka mizi popondo. Andokuziya unongozi beukira zvako joka. Robeuka beuka. Adibona mix man ndani kutaura kagava kuti ite. Ndodi kaso mushini. Yokugira ni. Bona yote Akunayo. Akunayo. Akunayo mjabo. Wetera kusiere. Kuna kuita weti motikari. Muone. Ndikubuda. Kubuda. Ndasi kubuda. Zaburi. Motikari. Au zaburi. Avura maziso. Aripa avura maziso. Avura maziso. Sakuru. Motikari yavategwa. Yavategwa kuno. Yavona. Yavona yategwa mota. Yose yavotera mota yasekura kuna. Gaskengane. Mama nyama yuya. Asi muriwe. Yo but what is your number 2 joins? Number 2. Number 2 to it. Ani muriwe. Number 2. Number 2 to it. It's window shopping. Right, moms. Oh makaza. Mudeni mapo correct. Mudeni makurongeka makatorongeka izvozvi. Kuti kana mukadzi akauya imomuka anotonakirwa ega mukadzi wacho. Razindanzwa kuti wakaratidza vakadzi saka momzi indongotenda bhozi mukona kuti chinhu chindochidisa hangu handinye pachina kuipa pachina mhaka saka ndokotenda keep up the profile enda kutogogoza ndatocherwa nhare mbozha titori panandiri ndakanongirira popopo opona kanigarirani popopo sagare pagirazi aitira wetumani tatora picture yehuku pane dzimwe huku saka asi chandoda kuti muziye futi momzi apa ndangoti ndikutaurira in advance 4 December birthday rangu apa rekure musoka ndakanenge rifuraiti saka amene mukandiitira utsinye munoona mweziro avareka makasoza hacharekashaya nyama ina problem asi apa baba ndipanongoti pangoti pasi pakapa ameno kwafungwa kwangu nebrenzi akuafungira ndavataurira saka tapinda mumba undoona mumba macho pane zvimwe zvaitwa zvawetera mumba tapinda atatotora tiri mumba macho tazoona zviri mumba macho ndara madha akatinovatenda varambe vakadaro so nemashoko avakatiudza tinovahapiga madha murambe muri airi endototi kuna Mwari pabviswa ipapo ndapawedzerwa wezvi zvese ndezvaJehovha
Tofamba naMwari. Tina kuti hatina zvokudanzi toshandisa mangwara kana kuita sekana. Munoziva muri mandagara makamuona maimimi. Makamuona mandagara nini. asene zva elevation yapo manga musingaiteka nokuchengeta kana chinijira memo. asi kuda manje ndakutaura manje kona pano uyone tsono ka mira ndikutaura ndikutaura ka video tudambo muzanzo pakuda manje mukadzi manje yuro tose manje nenika obigirwa ndine manga 19 Loyo audi chimoko here. Audi chimoko. Chimoko ndakambogara nacho. Chamari indakatiwa wasta kene chimoko. Wakati wa wasta kene chimoko. Saka uchada kugara nechimoko. Chamari Sauchapura sei manje. chakatotorwa nemunhu wandotoziva. Chimoko chakatorwa. Chakatoenda. kuda akarwadziswa akantaurira Saka uchade zvevakadzi. wataisate sei Achade zvevakadzi. achada nenyaya yezvake akapora kuona pana unoti akapora dai baba vangu inini kana baba akwe vakata hutsinye dangozi zvakanaka kugara unozi wana Mwari akagadzira kuti vanhu vanogadzirana Hayi, azvisinei mukadzi wakatorerwa uyo. chakotore unotadza Vanhu vakadzi vakawanda. kuzipanana munhu anokuona day to day aucharwara chekuita take of you unofana kuona nisheka ndatorwara vanofanana brain vanhu vakasiyana Vese havafanani kanzani kuda. Usatye mukadzi. Handisi kutya mukadzi. Pachandakatambwa yacho yangari. kireti enonochera mvura mudire muri wabhaketi ona nhunzi dzako mudire bhaketi weti yaita nechiaonane bhaketi Ndatomudzira panapa. avhiti mandazi ipa bhaketi adire vhati daudire mfano kuti acheni apunza sitani hapana angadyere kwafanokrango ameno zvavanaatakudya tomudzi usadire mvura Hanzo wakati sianzo wapo wasiki. Anopenga. Inde. akatarwa mukadzi Asa melazi. ndoni yategas the late general mapanga Ndiyakamtsala mukadzi. Ndashanda sepikati shamari. Makange Mwari. Ndakanda usepikati nini. angakutola kuti aite padzende pandasvika. uzokuda aitenda magresi aitenda magresi ari Muto. Nyama irikuite. nyama yakatoko mosini Ndakamushanda maugezi imamo.